people were thirsty. Vanhu vaiva nenyota. Ndokubva vasvika pane mvura. Asi mvura yacho isinganwike. It's one thing kushayiwa mvura uine nyota. It's another thing kuwana mvura yacho wotadza kuinwa. I'm sure it's more painful kuti mvura yacho yawanikwa, but zviri kufanana nekunge munhu asina kuwana mvura. I don't know whom I'm talking to, but my life zvinombodaro kuti basa wakariwana, but mavavira zviri kuita pabasa pacho unenge wakafanana nemunhu asina kuriwana. Relationship uri mairi, relationship yakawanikwa, but situation iri relationship iyoyo uri mumara relationship, uri mumara kind of business. Utano hwako ine mara situation zvekuti the waters ziripo, mvura iripo but haisi kunwika, mari iripo but haina zvairi kutenga, relationship iripo but hauna kwauri kuenda, things are not working out good. I've come to pray with you this morning, munhu waMwari. Mwari ndinzwei, Mwari nzwai kuchema kwevana venyu. Mvura nyange yakawanikwa haisi kunwika, basa rakawanikwa hapasi kushandika. Zvaanoshuwira muupenyu vana muri anayo, asi vana havamunzwa havamuteerere. Ndiri kunamata mangwanani ano mutsvene. Mwari wenyasha, Mwari wenyasha.